Wasanika tete. Eh. Makadii? Tiripo, makadii kobonga? Ah, tiri nani. Kuri sei kuchirungu? Eh. Eh. Kuri nani tete, pari sei Ndinodai pano? kuti fuka ah, pano tiripo mwana hanzvadzi. Eh. Zvaunongoona kudai. Ndimadai kuti funga. Iya, nguva yanga yareba tete ndati ndimbokutsikai nhasi kudai. Ah, ndiripo zvangu, kuri seiko kumba kwako? Ah, Eh, kuri nani hako asi tete, eh, ndine kanyaya kana ndafambira. eh. Zvino zvino zvinozomira zvakanaka tete kumba uko. Ko chii futi imba yawapinda mai manje uno? Kuti nditi ndakakuromora, kuti nditi ah tete. Ndocho ndotangira pai kukuudza nyaya iyi. Chii, zvino ukarega kuudza ini tete wako wozoudzani? Wotondiudza mwana hanzvadzi yangu, hapana zvokuita. Chii? Tete handiti munoziva dambudziko rangu riya rekuti ndiri kutadza kubata pamuviri. Saka ndakazoita hangu zvemusoro wangu. Ndinoziva ndakatadza hangu tete asi ndandashaya kuti ndoita sei. Ndandisina option. Saka ndakatora vimbiso kumba uku kuna mama ndakamuunza kupi kumba kwangu. Ndikadhakisa nyati. Ndikati va saka ndakararisa vimbiso nanyati. Saka nawo manje vimbiso ane pamuviri. Handichazivi kuti ndoita sei. Mama ndisati kuti ndepani uko mama vari kupopota dazota muchana ndepani. Saka ii Zvaari mashura nhaiwe. Ko makamazvironga nani? Mega zvenyu? Ha? Ko iwe pawakatora vimbiso wakatadza nekuya naye kuzouya uzondiudza? Kuri sei kuno? Aiwa kuri nani hako. Ndiri kutsvagawo kamwana uyu. Anonzi Tapfuma. Eh. Ah, Tapfuma. Saka ndiri kumutsvaga panapa because ndakanzwa kuti ari inside kuno. Akaita sei? Hapana wamunogara naye panapa. Watogara naye panapa anofamba nemaclasses anouya naye. Maclashes? Ah, saka ndoda kumbomuona nekuti ndanzwa kunzivo kuno ndokwaari kuno. Ah. Eh. Anowanika kuseri. Ungandiratidzawo? Anowanika kuseri. Oh, kuseri uku nhai. Alright. Ko imba ko imba. Akaita sei? Kwakamira sei uku? Mam, Jimmy. Tapfuma. Ah. Ndimatitsika kopana mama sei kopano. Ndabvunza bvunza kani. Eh. Eh, ndikati kuno ndo kunonzi kunogara Tapfuma kuno kuregai nditonomuona. Saka ndasingobvunza mumwe mukomana apa. Eh, Zvikanzi aiwa mukomana. pane ari kugara panapa. Eh. Saka ndikati haregedzai ndinonyatsoona kuti ndepapi. Saka ndisaka ndanga ndichitonoka kana ndafunga kuti muchabuda vanhu. Ayo, ah ndakatogara zvangu pamusoro apo pa. Ende pakanaka. Eh. Handiko ndokugara zvenyuko. Eh, tombogara ndakarelaxa. Pakanaka pakanaka mafruits zvese. Saka pandanzwa zviri pano. noku ndatoti ko ndiani kwe. Aiwa. Ndatombofunga kuti ndibatanya. Ndafara kukuona. Ah, mama. Ndatoshamisika kuti panapa mapaona sei. Ah, unofunga munhu ane mwana akatadza kuziva kuti ari kwakati. Aiwa, kwete. Unotsvaga unotodzimara watomuwanikidza chete kuti ari papo. Unomuwana chete. Eh, Ah, ngatigare unomuwana. zvedu apa pazvitonhorera. Tete ndakangoita zvinhu nekungo Ii, ende baba wako havatotangiki nenyaya iyoyi. Havatotangiki Saka zvachose. ndauya kwamuri tete ndibatsireiwo. Ndoita sei? Zvakatooma, zvakatooma mwana wanzvadzi. Kutooma chaiko. Hi. Vimbiso ane pamuviri. Eh, ane pamuviri asi Pane mwedzi mingani? ndakatosununguka. Atova ne 8 months izvezvi. Ah, ah, ah. Nhai Mwari wangu. Hii, nyaya yako iyi muzukuru ka. Inotonetsa, inotonetsa handidi kunyepera. Ndini zvaunoziva kuti ndiri gotwe remumba mababa wako. Asi kuti ndinoiti turu kuna baba vako. Hii angandidzike demo chairo. Angato nekuti iye achatofunga kuti ini ndirimo munyaya yenyu. Imi makangoita zvinhu zvenyu mega, makanotorana naVimbiso kumba kwenyu, hauna kana kuda kuuya uzondiudza. Nhasi uno ndozonoti godo pakadai ipapa. Chindiregerewo kana ibonga. Zvinhu ndochemera kunani kana mukandirasirira kudai. Ndoita sei nhai tete? Iweka waakuda kuzondiisa panjodzi nababa vako ende zvawagara uchitoziva kuti baba vako havatonzwisisi ende ini ndichaita muipi wababa vako kana ndichinge ndavasvitsa nyaya iyi nekuti nyaya iyi ichabata ini ende vachatofunga kuti ini ndandirimo munyaya iyi. Unopaonawo sei mwana wanzvadzi yangu? Ndokunzwisisai tete asi onaika imimi ndimi the closest tuna baba. That's why ndave nenyaya yangu kambori ndati zvimwe mungandibatsirewo tete. Handichaziva kuti ndoita sei. Taremo nerinosada kutosununguka. Akasununguka ndinotangira pai zvisati zvazivikanwa. Ndakatya kuti murume wangu baba tete anotora mumwe musikana kunze uko ounza mumba mangu ozvatanga kuzvara vana mumba mangu nhai tete. Zvaizoita here? Saka iye Vimbiso wacho akatobvuma kuzvibvumira. Tapfuma. Mama. Pamunogara panapa. Eh, muri kurenda, muri kuita sei? Ah, panapa mama tiri kurenda. Oh, muri kurenda? Eh, muridzi wacho haagari muno saka. Eh. Iri mukomana tosangana naye pane kamukati kanogara nako ndo vanochengeta panapa. Oh. Eh. Muridzi ari kunze kwenyika. Ari kunze kwenyika. Eh. Aiwa, pakanaka. Zvakanaka kana muri kuchengetwa chete zvakanaka kana muchirendawo zvakanaka zvekuti haataure taure muridzi wepano. Aiwa ndizvozvo. Eh. Ndizvozvo ko tingadii mama ndaka zvese takanga tisina kuenda. Eh eh. Pana vanhu pandaitokwanisa kuti uyawo. Eh. Eh. Aiwa ndizvozvo zvakangonaka kana muchirenda ine mari dzakanaka zviri nani. Ah zviri nani unongotsvaga tsvaga. Eh eh. Makadii mama? Aiwa ndiri pano makadiwo. Ah, kuri Uri kuno ka kuZimbabwe zvakanaka kaizvi. Ah, zvakanaka chaizvo. Kuri kupisa. Muri ka Zimbabwe munoiziva wani mama? Aiwa ndinoiziva. Kuri sei kuDenmark mama muri? Aiwa ah takabva yanga iri sama kanguva yese. Saka izvino yawinda kwakutonhora. Saka mama tirega tiye kuzuva. Ii regai ndimbodzika kuri kupisa. Aiwa. Saka aiwa kwakanaka zvokuti. Kana mafamba zvakanaka chete. Kwakanaka eh eh. Ameti muzukuru wenyu makamuonawo? Ah ndakamuona mwanangu ndakamuona. Ako handiti ndogara padyo padyo naye. Eh. Aiwa ah chiri kukura. Oh, ari kukura zvake. Chakutoita chimhandara ari kukura zvekuti. Ah eh eh saka angati vanosimbisa baba. Oh. Ndikati aiwa no problem ndonovaona toti ko baba vachauya rini kuzondiona. Ndikati aiwa vari kuuya zvavo mwana wangu. Ah zvakaoma. Eh eh. Vana vanenge vasikazivi kuti vabereki mafights avo akaita sei saka Ndizvozvo. chavanenge vachingoziva chete ndechekuti ndoda kuona baba wangu saka Ndizvozvo mwanangu ndizvozvo eh ndizvozvo. Ah. But hapana zvekuita mwana anongokura. Eh anongokura. Eh anongokura eh. Kana akurawo achazo pamwe achazouyawo. Eh aiwa anouya. Ah hakuna mwana anotadza kuziva kune mubereki wake. Mwana wese akatoziva kuti mubereki wangu ari kwakuti anotoenda chete. Ndataura ini mama. Eh eh ndotozviziva. Kana makamuona imimi zvakatokosha izvozvo. Ane ropa rekuno kuAfrica anotodzika. Anototera chete. Anotera. Achauya. Ari pakandiudza kuti zvinotombonetsa anotombodzungaira kutozongosha chii chiri kuitika. Ndizvozvo. Hanzi ropa revanhu vatema riri very strong. Ndizvozvo eh eh ndizvozvo. Ah, yeah, ndandisinganzwe zvakanaka mama makumbo anga achirwadza aya akangotanga kurwadza saka ndakamboenda kwadoctor. Saka ndanzwa mukomana uyo achiti mukomana wangu kubva tapfuma ndiye anga achifamba nemaclashes wanga uchirwara. Eh, ndandichirwara mama. Kwenga hauna kutaura wani kuti mama ndikurwara? Ah, ndakanga nditori mune imwe place yandakanga ndaari that time because ndonguva yandakaruza everything imba ino ndakutadza kuchengeta mhuri yangu vakadzi ndobva vamboenda kumusha. Ah, saka ndakangoenda ndiri kune imwe place different place yekuti Ende unoona ndikitapfuma ka ndozvichii zvandaitaura kuti vanangu musadzoke kubva kuEurope ende kana warwara une unorapwa zvakanaka ende hazvinetsa ubhadhari unongorapwa zvakanaka. Ndizvozvo mama. Saka kusataura kwako kureva kuti iwe waizviziva kuti amai vanogumbuka. Makadzokere chii kuno? Handizvozvo mama taura henyu. Ndakazvikungura chaizvo chaizvo kuti dai ndandiri kuDenmark ndikaenda ndakuenda kunorapwa. Manje kuno kwachona kuti unorapwa chaizvo chaizvo unotofanira kutoshanda wotoenda kubasa kwacho uchishanda kuti uone mari yekuenda kwadoctor. Unoshanda sei? Hanti makumbo ndo munhu. Because kana usina gumbo unoenda kupi? Ah, basa racho hautomboriita futi. Ah, zvaka zvakaoma kani. Eh. Zvaka zvakaoma sikaiti. Ah, Zvinonetsa but ende zvindanani mama. Wanani ka? Ndanani zvangu. Saka vadzimai vari seiwo? Vadzimai vaenda vanenge vaenda kwatete wavo. Oh. Eh, vaenda kwatete wavo zvokuti zvokuti matopesana. Eh. Eh, asi vanokwanisa kudzoka anytime zvavo. Oh. Eh. Aiwa, because kana ndauya kandoda kuona munhu wese. Eh. Kuti izvo munhu wese mupenyu here? Ah, munhu Uri wese. kufara here? Zvese uchiona kuti pane maimprovement here, pane development here, zvese unenge wakatarisa izvozvo saamai ka. Eh, ndizvozvo. Eh. Eh. Ndichiziva kuti pamwe mama vaitoziva kuti haa nyaya yevazukuru hamurege kuitaura ndati rega nditange ndaitaura inini. Oh. Tiri makorokoto kana paine muzukuru ka. Aye. Tozotenda. Takanga tawirirana hedu naVimbiso haana kumboita problem ake nazvo. Apa wandiremedza, wandiremedza zveshuwa. Zvisinei, baba wako ndichangonovaturirawo saizvozvi. Ko ndingachagoita sei? Ndongonovaturirawo saizvozvi. Ine matondibatsira tete. Ko amai vari kuzviziva here kuti Vimbiso ane pamuviri? Vari kuzviziva atori kupa kwamama asi hatinange tataura kuti nhumbu ndeyani ndeyanyati. Vachiti kudii vachichengeta pamuviri pana Vimbiso kusvika pakura kudaro? Ndakanga ndambo ndakangovaudza kuti boyfriend Handiti yaVimbiso wacho haasi munoona muno. zvamunoita, munoita zvinhu zvenyu mazoona zvatumbuka maakuti chiregai timhanye kwatete. Kana ivo amai vako havana kana kumbobvira vakambonditaurira kuti Vimbiso azotorwa akugara kwabamukuru vake. Nhasi uno nekuti zvaipa. Zvakaoma Zvino tete chokwadi. mukadaro mondirasirira kunani? Tozotenda Eh, uya kuzoona. muzukuru aripo zvake but haasi pamuroora wenyu wamunoziva uyu. Kuchii futi? Ah, Ende vanhu varume munoshereketa. aiwa apa handisi ndakashereketa manje ma. Eh. Muroora wenyu ndiye akashereketa zvake but zvakanga zviri right zvazvo. Eh. Eh, Chii chinomboitika? Handiti Simba ndo problem yanga ina Simba zvakati nemukadzi wacho. Ha? Saka apa yako iyoyo yatoipa. Nekuti kana wakutora munin'ina wemukadzi, hazvina kunaka. Aiwa hatina kutora hatisi kudanana zvedu. Akangotakura mwana chete. Ndimi ka tete vangu ndauya nedambudziko rangu tete chamungandirasa kudai. Ndoita sei nhai tete? Nyaya yako iyi kai ndichatonyatsa kurara ndichiizeya ndichitofunga kuti baba vako ndovatanga ndichiti kudii. Hunge ndatorara ndichizeya usiku hwese uhu kuti ndione kuti ndovatangira papi ende sezvaunoziva. Hameno chirega tigoona. Ndinosvika kwavo mangwana. Awa ndiri kukunzwisisai Ndinoona tete, inyaya mangwana. inorema yandakusiirai mukati memaoko enyu asi ndashaya kuti ndoita sei ndatopererawo. Ndosaka mano ndatosvikawo pano ndati ndikuturirewo nyaya yangu iri kundinetsa satete vangu kudai. Eya, aiwa hazvina chakaipa hazvo Bonga. Regai tione kuti kana zvichigadzirisika zvogadzirisika tichizivisawo vamwe. Eh, vana sisi vanofanira kuti vatozive nyaya iyoyi ndichizosvika nayo kuna baba vako. Aiwa handizvozvo. Eh. Ndinotenda Bonga nekundibatsira Aiwa. kwamaita. Handikwanisi kukutendai zvinopfuura handizivi ndichakuitirai chii. asi maita Togozonzwa henyu. zvinenge zvabva mumukanwa mababa vako. Handiti unongovaziva kuti vanopenga penga. Unozonzwa kuti tete Imi. varohwa. Iya, kana. Mimi muri hanzvadzi yavo kekupedzisira ipapo mumwe zvino vanga kuri. Ah, Tine zvangu gotwe remba Ndakutobhutsura ndikati regai mavasi. ndipotere kuno kundoita sei. Ai zvakaoma tete. Saka kumba kuri sei? Ah, kumba kuri nani. Ivo mama vanofara zvavo. Aiwa, ava right. Oh, ka. Ava right vanofara. Ava semuzuva ndiri kuno ipapa. Oh, wangouya. Ndatongoti rege ndingokujuma Eh. ndikuonei. Oh, Eh. aiwa waita zvakanaka. Munhu unofanira kutura zvinenge zviri mumwoyo mako. Aiwa, Ukaita ndizvozvo. fungira mumwoyo mwanangu ka, vanhu vari kupera kufa nefungira mumwoyo. iyi. Chokwadi. Zvawatoita izvozvi wagona. Ini ndichazama nepandinogona kuti nditaure nababa vako. Uye vanofanira kuzvitambira nekuti ndo zvatongovapo. Eh, Aiwa, ndinotenda nekunzwisa kwenyu tete. aiwa hapana Ah, chakaipa ndinotenda. Bonga. Zvino ndandabva kumba sina kana chandadya. Hauna kudya? Nzara Ah, tete. Rega ndikuisire zviti. Ndikuisire zviti udziise moyo. Ah, alright tete, maita henyu. Ah, vakawiriranawo kuti kana mwana aitwa eh. then anoita sei achakontinya nechikoro sister yake ichiita sei ichichengeta mwana samai vemwana. Saka munobva mamirira pamwana wani iyeye nemukadzi wacho nemunin'ina wemukadzi wako mamamirira ah. pamwana wani here? Aiwa aiwa vana saka hapachisina pa aiwa kani ah, musataure kudaro. Vazukuru vanouya vakawanda. Kune mumwe muzukuru wamusiri kuziva ariko anonzi Sidi. Ari ah, ine zvaari kuchikoro zvekuti ah, dai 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 munogona kusvikirana ari kuchikoro izvinezvi. Unoziva ipapo ndopamunokanganisa mune kana mwana aberekwa mumhuri mm. anoda kuti aziva ambuya ake kubva achiri mudiki. Ambuya vagoitwa madanha nemwana iyeye kubva ari mudiki ndikoziva kuti ndine vazukuru vakati kwete kuzoti mwana anozonzi ngaachiuya akura zvinenge zvakunakidzerwa. Aiwa zvakaitika apa manje zvekutoti isusu vacho taisatombozvizivawo kuti mwana ndiwedu. Ah, nyaya yacho mama eh. inotoda kuti kuti ndikuudze nyaya yacho inotoda nguva yekuti baba havasi kuti mwana wangu kana kuti amai havasi mwana akanga akapomerwa pane umwe murume ah. Saka mai vacho vaitonyatsozviziva zvava kuti mwana ndiwani saka ah, but chatinongotenda chete ndekuti mwana akaenda kuDNA kuDNA kwakatoendwa saka aiwa ah. Kwakatoendwa kwekuDNA kukatobuda zviri mwana ndewako eh ndiwe kwedu kwedu ndiwe kwedu ndiwe kwedu uku kwedu auso aiwa zvakaoma mwanangu baba venyu vakanga vasingamudari unovaziva mwari very straightforward chacho mm. Ndizvozvo eh. Saka tongoti makorokoto mhuri iri kukura kotinga kuti iri kukura mhuri mhuri iri kukura asi mwana anoda kukura pana baba wake naamai vake ndizvozvo chaizvo foundation yakanaka aiwa taurai zvenyu eh. Aiwa tinoedza kuti vaone foundation yakanaka eh. Tinoedza tinoita nepatinogona takakurawo zvakanaka takaita foundation yakanaka chaiyo makatipa foundation yakanaka ah, zvakaoma kana wauya kuZimbabwe unouya kumusha kune madhirama akosho ah, ah, kwakatosiyana nekuko uko kune madhirama akonoko kuno kune madhirama akona kuno kune madhirama ende wandipa zvekunyatsofunga ndichiseka zvangu kuti kuti vazukuru vairi vasingazive vanhu vari kuuya mwari kuzodai aiwa ende zvimuchavaziva mama tinotokumbira ruregerero rokuti zvese izvozvo zvaitika mama mbuya vasingazvizive aiwa ako ambuya vanozomukadzi kwamuzukuru akuya kuzvine mhosva here apa nototi makorokoto mhuri iri kukura musha uri kukura zvinozongovhiringidza vakangowirirana chete mukoma nemunin'ina ivavavo abo saka zvinonge zviri nani kuti ngarambe varoora vanenge vachiuya musha aiwa ava munovarambirei kana vachiuya zvavo kuzovaka kana vachiuya kuzovaka chete zvinenge zvakanaka zvinenge zviri nani asi pakazoita maproblem mwanangu ndo panonetsa ah pakaita maproblem ndo pamanonetsa zvinonetsa but aiwa tinongozviisa kuna Mwari chokwadi kuti zvifambe mune zvakanaka.